Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audiobox patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Kumuzinda Hakuna Woko. Chitsauko chapfuura takasiya vaTugogo vaenda Bhurumure kumba kwaGarikai munin'ina waGura kuti vondotaurirana kuti voita sei nenyaya yaGura arura nechipfambi naMunondidii. Chitsauko 9 Asi vasikana imi zvinoita Mwarika zvinoshamisa. Honai zvava kuita baba vaSekai. Ava kuita semunhu asina kumbova muKristu ba. Mai Maidza vakadaro vachitaura namai Gwati. Ava vakadzi vainge vari kudzika zvavo kumunda kwavo. Vainge vondopurura mbesa dzavo. Baba vaSekai vangasiririse ani mai vaChido? Handiti akaita zvake mazvokuda? Kana akapinda gehena anoti ndizvozvo. Mai Sekai aonda zvinosiririsa mwana wemunhu. Munhu ngeakanyarara anogara achingozvibaya moyo chete. Iye angarega kuonda sei? Anotaurira ani nhamo dzake? Muri kuti zvinoda here kuti uswere uchitaura nhamo dzemumba navabanzi? Handiti mbuya yacho yakabva yati zvayo pfocho yoenda kundodya mazingwa bhurumure. Aikazve, ndiko vakaenda here vatugogo? Ndiko vari, kusvondo muchiri kumbovaona here? Vagoni vari murugare. Saka uyu mai Sekai kusiiwa egazve uku? Handiti muroora mudiki uye ari kumurume wake? Hongu, kubvira kusiiwa wakandwa muchoto kuya, zvimwe rainge riri rimwe naMunondidii. Haa, apa handifunge wena. Usabva wadaroba. Peno vadikani, regai tione kwazvinosvika. Shungu dzamai Sekai dzakafashaira kunge tsaya yashaya aikurungira apo vakaramba vachifunga nhamo yainge yakonzerwa naMunondidii. Ainge asisaendi kusvondo pamusana pokunyara. Kufamba mumamana zvainge zvovaremera zvikuru kwazvo. Vakaona kuti tsumo inoti kundimutsa here kurinda chitunha yainge iri yedi. Vainga vatamba naMunondidii vasingazivi kuti Munondidii aiva achiita matakanana akadaro norwoseri. Musi uyu wakatadza kudya sadza pamusana pepfungwa idzi. Vainge vasisapindirani mumba nomurume wavo. Murume ainge aiti paitangirwa kutaurwa nyaya iyi obva ahonya zvokuti vaibva vanyarara. Twainge twoitwa nomurume wavo mumba umu twainge tusisataurike. Dzimwe nguva aituka mudzimai zvaipisa tsitsi nokuti muriwo wainge usina munyu, mafuta kana kuibva izvo ainge asingasiti. Pamba pake apa painge pava kumunhuhwira sokunge gomba ramanyowa. Mbudzi ikaerekana yafema chimera yatorunza. Kubvira musi wedzivo pamba pake, Munondidii haana kuzodimura nokwagura zvakare. Aigara ari kumba kwake. Aiva asisaende kusvondo, asi kumba kwake vaisamuona zvakare. Mazuva okutanga akabva ambotama ondogara neshamwari yake Tapi Tapi kuimwe purazi yainzi Nyamhanza. Pedzezvo obva aenda nokumuzukuru wavabereki vake ondomuona. Izvi zvese kwaiva kuvetsa nguva kuti vanhu vambomukanganwa guhwa riore. Asi zvaakadzoka akaona rwiyo ndirwo ndirwo saka akabva azviviga pamba pake pamusana pokunyara. Uyuwo Zuda akabva anyora tsamba yaiti apo vaisangana iropa chete. Ruwadzano rwakabva rwaerera noupfambi hwake ihwoyo. Aiswera akarara pakati pemunda wake wechibage ozoenda kumba kwake kwasviba chaizvo. Aifumira rungwana-ngwana odzoka kwati tsva. Vaisaona chiutsi kumunda kwaaive. Vanhu vakashaya kuti aidyei chaizvo. Iye Munondidii akararama. Hupenyu uhu hwakashamisa vazhinji asi hwakarwadza Munondidii. Aiva asisina kusununguka. Kutsime chaiko aitoenda mangwanani chaiwo kana kuti pakati pehusiku vanhu vasati vafamba kana kuti varara. Hapana ainge achamuda zvakare. Vanhu vose vainge vava kumuzengezana. Zita rokuti Munondidii raiva rava kusemesa zvisina akamboona. Pose pose vanhu vainge vongopfira mate. Kupera kwakaita mazuva Munondidii asingaoneki kwakanetsa Mai Sekai. Vainge vachida kumbosangana naye zvavo shungu dzavo dzisati dzapera. Vakamirira vamirirazve ndokushaya munhu. Saka nerimwe zuva vava kubva kudhorobha uko vainge vaenda kuti vondotengera vanasikana vavo marokwe nemari yavo yenzungu. Vakati cheu napahwindo bhazi rava kuda kusvika pamba pavo. Vakaona munhu anonga Munondidii achibva kurimwe tsime raiva nyasi kwemba dzavo. Tsime iri raisacherwa navazhinji. Zvenguva ino iyi yechibage chikuru vanhu vaifamba munzira umu havairiona. Kana vanhu vaibva ikoyo vaisaonekwa. Saka mai Sekai vakakwanisa kuona izvi nokuti vainge vari pakakwirira. Hana yavo yakati tibvu, chipfuva chavo ndokutanga kurira nehasha. Apo bhazi rakamira chete, vakabva vasiya vana vavo vachitambira mbatya, ivo ndokubva vatanga kudididza nomugwagwa webhazi vachidimbudzira mhuka yavo. Voruzhinji vakabva vashaya kuti chii chaiva chava kuitika, vamwe vakati ndomatangire azvo. Vanhu vainge vari pabhazi apa vakatevera zvishoma zvishoma kuti vaone kuti chii chaiva chava kuitika. Ava vana zvavakaburutsa mbatya vakaenda nadzo kumba vachiti mai vachauya asi mai havana kuuya. Vakazoti gare gare ndokufunga zvokutevera. Kuvateereri vanoramba vachidzoka tichitandara zvedu pano, do not hesitate to subscribe. Ndinotenda nerutsigiro rwenyu. Zvavakadimbudzira Munondidii, murume wavo ainge achivaona ari mugomo maingunotema mapango ake emba. Zvaakazviti bamama akabva aridza tsamwa ndokuramba achiita basa rake zvake. Mai Sekai vakasvikomira seri kwekachikomo kaiva munzira yebhazi apo paiva nenzira yaiva iri kuuya naMunondidii. Uyuwo Munondidii zvaakanzwa bhazi kutinhira akabva akanda chitsoka kuti apfuure mugwagwa bhazi risati rasvika. Izvi aiva asingazivi kuti seri kwechikomo kwaiva nechikirimbani chaiva chakamirira gonzo. Saka apo akati poterere seri kwechikomo ichi, akakanuka anzi hetu, chirongo ndiye bhagamu zvichibva zvanzi nhasi tasangana. Uku akanzi tsviriri, nhasi unondiona ndiye mbama waa kumeso. Vamunondidii vangu Tichine dhimu rokuvhundutswa uko tabatwa tichibva tati pasi teshe. Akatemwa nechimedu chechirongo akagara kudaro ndokuti kwara kwashu simu toro nomugwagwa webhazi zvichibva zvati nonga. Uku bhazi riri kutevera imbwa yechipiri. Vanhu vainge vachitevera mai Sekai apo vainge vobva kubhazi vakabva vazhamba. Bata tsuro nembwa, rovesa chaizvo nokuti anofunga kuti muno mumapurazi. Achindoti zvinhanho zvinenge chitsama, Munondidi akati cheu ndokuona zvedi mudzimai ainge ari kuuya semhepo. Akarusimudzira ndokuti mberi ndee wanei ndimai Maidza naamai Gwati vainge vachibva kumunda. Vakadzi ava vakabva vati midziyo yavo pasi tsve ndokubva vagarira nzira. Vakabva vadaidzira kuti, Nhasi tinokukaurisa. Waiti wakangwara nhai? Munondidii? Akabva ati mbikiti kumira semhembwe yaona mambure. Akaona kuti akada kuenda kwaiva navakadzi ava haaizopona. Zvaiva nani kurwa nemunhu mumweyo chete. Saka akagoti homu chitsoka akadzoka kwaiva namaigura. Mai Sekai vakabva vati hekani waro vakabva vamira vamirira kuti vanyatsobata. Asvika pedyo akada kuti ndikarobata munondidii ndiye nzvee toro akakwira kukachikomo kaye achida kuti ati vhu ipapo bhazi rikati ndasvikawo. Separo paiva pakamanikidzana namatombo haikwanisa kupfuudzana nebhazi wanei yave mbee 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 tsvii tsvii iye munondidii rakanga rava dzungu chete. Akati tendeu ndokuti ndikarodzoka kwandabva ndiye tema namai Sekai zvese muvhu. Bhazi rikati ndava pedyo vanhu ndiye simu zvakanongana kudaro zvodzingirirana nenzira yebhazi. Bhazi rakabva ramira vanhu vopfurika nokuseka. Vanhu vakabuda mubhazi ndokuzhamba. Huya uone iwe pfambi dziya chayakadya chamuka nhasi. Vaizoziva kuti kune kupfeka futi. Marokwe aiva araswa uko. Munondidii akasvikoti navana mai Gwati tema. Mai Gwati ndiye tswanda nomwana kwakadaro uko bhi. Zvichibva zvati namai Maidza hetu hetu. Uku mai Sekai vakati ndasvika. Akainzi ndare namai Maidza zvikabva zvati zvose muvhu rii. Mai Maidza ndiye simu votsvaga chimuti chokuti ndinyatsorova nacho. Munondidi akati unonyeba ndiye simu. Achida kuti ati atize achibva anzi uya kuno namai Sekai. Mai Gwati vainge vari mushishi yokunhonga mwana wavo nomuriwo wavo wainge waraswa. Akachinzi chibhakera ndiye tsorondondo munhu ndokuita seafa. Mai Sekai vakati unonyepa shangu shangu ndokumuzvuva zvakare. Vachidaro vakanzwa zhiku zhiku ndokuti cheu wanei ndimai vaChido vainge vari kurova nomubhadha uyo vainge vanhonga. Nhasi unopfidza. Mai Sekai vakabva vamhanyira kundonhonga dombo ndokusvikomugara matundundu kuti ndibve ndapedzisa. Ava vanhu vainge vari kubhazi vakandozviti gu vachibva vamhanyira votya kuti munhu angapondwe vakatarisa. Mai Maidza vaiva mushishi yokurova makumbo Mai Gwati vachimara-mara zvidya zvose. Vakadzi vainge voita basa. Iyewo Munondidipa akaona kuti tandi rake rokuita seafa iri raiva risina kushanda. Zve aiva ava kuzopinda mumatambudziko. Akabva ati ndofa ndaedza. Akavhizura musana wake. Mai Sekai semunhu aiva akaitwa zvokupatikirwa akabva araswa kwakadaro uko zvese nedombo ravo. Munondidii ndokubva ati kwasarai akananga kumba kwake. Mai Maidza vakamukandira muti vakasvikomurova musana uyu haana kucheuka. Vanhu vebhazi pamwe navana Sekai vakazosara kusvika Munondidii atopurura kare. Ndombotura mafemo ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Vamwe varume vakazobata Mai Gura avo vainge voda kutevera zvakare ndokuvaendesa kumba kwavo. Munoda kutevera mbada kumba kwayo munopenga imi. Inga mamurova wani zvaperaka. Vakadaro varume ava vachindundurudza Mai Sekai kuti vachienda zvavo kumba. Mukadzi uyu yaingova misodzi yoga yoga. Dai ari munhu anonzwa nhasi aidai apfidza. Zvino pfambi dzemupurazi idzi, Mai Gwati vakazodaro vatsimha mwana wavo uyo vainge vakabereka kumusana pamwe nokutsigwa dengu ravo rainge rabhagamurwa naMunondidii. Avawo Mai Maidza vainge vojorera mutsemwa-tsemwa wavo wainge warasika apo vainge voda kurwisa Munondidii. Asi nhasi anopfidza chete. Vakazodaro mai vaChido vobatana navamwe voenda zvavo. Zvose zvaingunoitika izvi zvaiva mumaziso aMuzvinakurwirwa. Zvaakazodzika mugomo umu akananga kumba kwake. Akandoti achiti pindikiti mukati morusvingo ndokuona mudzimai wake ouya achindundurudzana navamwe varume. Gura akabva ati neheji yerusvingo name. Varume ava havana kumbomuona. Kana apo vainge voenda havana kumuonazve. Mai Sekai vakabva vagara zvavo mumba mavo, ava vapwere vopedzisa kututa midziyo kubva kuchipambureki chebhazi. Vapedza kuita izvi, vana vakatanga kushenaira pamoto voshanda. Gura akaramba akangogara neheji nokuti aitya kuonekwa navanhu vainge vari kuti hini hini munzira vakazomubvunza bvunza. Akatozoenda kumba kwati tsva kusviba. Kupinda kwakaita mumba akaona mudzimai wake akazunda kunge mukono wainge woda kurwa, agere seri kwesasa. Akamukwazisa asi mudzimai haana kudaira munhu ndokuti nechemumoyo, Hamheno hazvo ngazvigarireyo. Akati gare garei ndokurusimudzira zvekare. Ko, zhowe zhowe range riri kunzira raiva riri rei nhai mai Sekai? Hapeno, munodii kubvunza vaiva kunzira ikoyo? Unogoti hameno, unoti izvo wange uchiita handina kuzviona here? Uko munondidii wange uchida kumutswanyirei? Gura ainge akamira, izwi rainge rati kwirei zvishoma asi achiedza kuzvibata. Iwe hapana chiri kukunetsa saka uri kutaura zvakadaro. Unoti ndiri pwere here inini? Uri kuti ndiri murugare here? Wosaita murugare munhu anobva kusvitswa nezvikomba pamba chaipo. Kuita matirikisi okurwa naMunondidii kuti zvikomba zvako zvisvike newe pano. Kuda kundiuraya ini nhai? Baba vaSekai ziva zvokutaura. Usaite seune mhengera mumbaba. Une svikiro reupenzisu. Huhurei hwakadaro ha tu imbwa chaiyo. Handisati ndaona zvakadai. Iwe kana usingachandidi taura. Handina kusiya ndaputsa mushaba ini. Vabereki vangu variyo. Hoo ndosaka kuita izvo zvose izvi nhai? Wange uri kuda kundinzwa ka iwe? Kuita basa rokundifumura mumusha muno umu. Musi uya wakaunza munamato pano svondo yakapera iyo wakanditeerera ndichivhakacha zvangu nhasi wava kundifumura futi. Kuvhakacha? Iye dai kwaiva kuvhakacha zvino mbonje wakaiwana kupi? Ngei usinganyari? Unoita sadhaimani akadirwa seiko iwe? Zvino chinzwa iwe Jaome, ini zvekuswera ndichifumurwa handidi pamba pangu. Dai painge paine chaikunetsa waidai wakanditaurira. Hauna kunditaurira asi vakadzi voruwadzano. Saka uchandogara navo ivavo kana zvirizvo zvamunofurirana. Iwe usada kundibata careless wazvinzwa? Ndati kana paine zvawafunga taura. Unofunga inyaya isingazivikanwi nenyika yose iyoyi? Haunyare murume mukuru. Ndipe gupuro kana ukaona ndichiswera pano. Unofunga vabereki vangu vanondiramba vachiona ziso ravo here? Hero gupuro, tuta twako twese uende. Hapana chauchandibhadhara iwe. Haungandifumuri kudai. Pedzezvo wounza zvikomba zvako pano. Haundinyari wakaita sei? Akabva akandira mudzimai wake masendi 50. Kungoiti bamama uko akaita, vakabva vaiti nhonge mudzimai simu panze bwa kubuda. Vana vakabva vati zvose naamai. Tinoenda tose amai, hatimbosari pano toga. Vakadaro vana vachitevera amai vavo kukora uko vainge vachindorongedza mbatya dzavo. Shut up, hapana anoenda naamai, dzokerai mumba umu. Muri kuzvinzwa here? Gura akabva abuda panze. achiita seainge aitsvaga shamhu. Vana vakabva vadzokera mumba makare votya kurohwa nababa vavo. Nechinguva chisipi mai Sekai vainge vapedza kurongedza. Vakatuta mimwe midziyo yavo ndokundoisa kwamai Mundindi. Avawo mai Mundindi zvakavavhundutsa chaizvo asi apo vakazoudzwa nyaya yacho vakabva vati mwii. Vakadoti mumwe wavo amirire kusvikira kwaedza zvimwe murume wavo aizenga asandura moyo. Mai Sekai vakati ivo vainge vapiwa gupuro saka vainge vasisina mvumo yekuswerazve paguramatunhu. Vakazopedzisira votakura imwe midziyo yavo vachiendesa kwashe kunova ndiko uko vakazorara. Vamwe vakadovati vamire asi vakabva vaisa matanda munzeve. Vahosi vokwashe ndivo vakazovarayira kuti vaende nebhurumure uko kwaiva navatugogo vachindovaoneka nokunzwa izvo vaizotaura. Ndatenda nekuteerera kwenyu.